pamusoro idare pamusoro ichifu nedare rimwe. Inini handina kumangara Constance Katini, but muchazozwa kuti apindeko zvakafambisa. Ini ndakamangara munina wangu wandobarwa naye Pasmo Musoni wakandishungurudza kwenguva yakakura. Tichimbogadzirisana mudzimba paukama hwedu. Asi Pasmo Musoni haana kuzwisisa. Ndakazomuendesa kwaSabhuku Muchadzi. Tobva ndaenda komangara, tobva tapuwa mupurisa toenda kun'anga. Taenda kun'anga, Pasmo wakaenda kobatwa because Pasmo unotora zviro zvinomunetsa. Kuise muchidimbu baba. Ndizvo zvandiri kutoita. Ndiri kutokata-kata. Pasmo unoti vanhu vakauraya uri kunza kumba kwangu. Achiisira mwana wangu. Vana vangu vari kubheuka. Wakatotiza. Vana vangu vari kubheuka nemotikari, vana vangu vari kufurwa nepfuti kumabasa. Zvinhu zviri kuitwa naPasmo. Saka ini ndakamubata Pasmo. Asi ndauya kupa ripoti unoti ndiri kumangara Pasmo pakati in short chief. Vakati kwazi zvamakaita kwaSabhuku Muchadzi handina basa nazvo. Asi Pasmo wakazotoenda kutondimangara kuchimani futi. Kundipa protection order kuti ndisasvika kumba kwake. Saka tasvika iko kuMajor Street wakati right, protection order ndaakumupa. Asi tagara tisikatofambidzani. Asi zvandinoita ndezvekuti ndamupa protection order. Mhosva yenyu sezvo mwati mwaisa kwachief. Mhosva inoenda mberi. Saka munhu wakanga ari kukoti neni ndo maini nangu Constance Katini. Saka Major Street Mawarire vakataura kuti mhosva haimiri sezvo yenyu yakatongwa muno mwere. Yakatongwa. Tanga tiri kwaSabhuku Muchadzi sekutaura kwandari. Saka ivo vakazondimangara kukoti. Vachiita ndovochibva vatenga lawyer. Ndiro ndakanga ichitongana naro mukoti. Uyu mukadzi wacho ndiani? Mukadzi wacho wemunina wangu. Ndiye mukadzi waPasmo. Pasmo wacho. Pasmo wacho ndiye ndiri wakatiza. Uri kuSouth Africa. Saka Pasmo wakatiza tisati tapedza mhosva. Saka zvadaro vabva vandimangara futi kwaMajor Street Court kwaMr Mawarire. Totongana ikoko vane lawyer ravo. Saka vane lawyer ravo kudaro ini ndakati chendiri kukumbirawo Major Street ndechekuti muri kutaura kuti mhosva yedu haichatongwi here ngekuti ini kumba kwangu ndiri kutourayiwa, ndiri kukuwadzwa ngezvinhu zvandisingazivi ngemunini wangu. Major Street akati mhosva haiperi, kunoko hatitongi mhosva dzeuroyi. Mhosva dzeuroyi dzinotongwa kwachifu Ngorima. Saka ndo kwamuchazoenda. Pane paper protection order randakapiwa, handina kutouya naro, ndinelewo futi. Ndaida kubvunza. Waita Pasmo, imi mbuya muri kutsvage muri dzinza muri vana. Chief zvakaitika. Inini ndakaenda order. That order. Muri kwani? Musoni. Saka chief Musoni. Zvakaitika kuti chimirai sorry. Mubvunzo wamambo wakanangana namai. All right, maita. Chete zviri kudaira mai ndio zvichagutsikana ndizvo mama. Okay. Muri kwa Musoni yaditika. Komai aya kutsvaga chini apa? Amuna hama dzimweni here dzemunadzo akaita ana baba munini amweni nana atete. Mbuya yaifanonga akagara apa nana atete. Muchitaura nyaya yenyu. Bukozika here makaita nyaya yenyu kuna Sabhuku Muchadzi. Handiti atori makwai hatisiriyo. Makora here kuuyawo kana nadzimweni hama apa ndinozwa nyaya yenyu kuti yanzi yakamira sei. Chief. Zvapodzera kuti ndatanga ndataura handisi kumumangarawo. Wandiri kuda ini munina wangu murume wake uyu rapa. Okay. Ndiye wandiri kuda chief. Wakatiza mhosva. Uyu obva waenda kondimangara kwaMajor Street Court, ubva vaisa lawyer mukoti ndichitongana futi namaini navo. Mukoti mwaMr Mawarire. Saka Major Street kuda kumubetsera kuti hanzi ari mangwani zviya. Zvinhu zvinonetsa zviri mumhatso. Munobetserana imwe dzinza racho. Amutora anhu asire dzinza kuuya kuwapinza chini mudzinza renyu. Mukapinza anhu asire dzinza renyu adzimu anotsanga. Ndizvo chief murai. Wazva zvindataura? Ndizvo chief. Saka wakatotadza munina wangu wakaenda kupinza mukadzi mumhosva yedu isusu. Ndiyo munina wangu ndiyo wakapinza mukadzi mumhosva yedu yatanga tichitonga nemaukama wedu. Saka Major Street wakataura kuti zvandinoita iwe Constance Katini uchaenda kuatenda kesi iyoyo ngekuti mukoti munomu ndiwo uripo. Iwe wachimira ndapedza.
dambudziko rako tariswa. Aita basi. Ndatopedza. Uyu haagoni kusolva dambudziko iroro. Ndiri kupa maassessors tichai munhu uyu maprotocols chaiwo kuti echida mukoma wake kuSouth Africa anosungwa kuSouth Africa kuti auye panapa uyu ataure namukoma wake munin'ina nefamily yawo mese. Handiti? Okay. Ndoda kuuya kudzatisa pana babaya. Makazvarwa muri angani baba? Muri angani? Izvi tanga tiri 5 saka 3 vakashaya tarongosara tiri 2. Uyu na ukuru nemuning'ina wandidzawo. Kuna ana atete here kana hama dzenyu dzimweni dzepedyo? Asi hatina kubarwa nevasikana. Tainga tiri. Mune hama dzenyu dzimweni dzepedyo here? Tinadzo vazukuru vedu. Pataitoita mhota chizwai manje. Chemaifanira kunga makaita. Azukuru aifanira kunga akagara kana nambuya apo. Uyu wakatizaka. Handiti? Asi azukuru aifanira kunga ari apo nana tete. Nana sekuru. Munasonzwa senzi yangu? Uyu mutorwa. Mwana wavanhu. Ndizvo chief. Ene kumutonga kwacho katikutonga hedu batika zvinototsverudza. Mwana wavanhu, mwana waridzi. Yebo chief. Tisaifanira kunga tiri teitomutonga kudaroko. Iwo. Imimika ndimi muri kuda kutaurira uyu maprotocols waakasungiswa wakaenda kunoita basa racho ndiani rekubata munhu iyeye ari kuSouth Africa ndio Colin South Africa asitabatwa asati saka akasungana ni akasungisa uyu. Chizwa manje kubetsera kwetinokuita akaereka. Yebo chief. Iwewe nyoresa hama dzako dzimweni dziwe dziripo. Then kusunga munhu unouya chero kuti anzi auye. Because iwo ndiwo nedambudziko. Dambudziko raunaro iwewe riri mumhuri mwako. Yebo chief. Andizvo. Unoda kuti anzi tibvise dambudziko riri mumhuri mwako kuti anzi mhuri yako isarewo yakadini? Yakanaka. Yebo chief. Apa mwani sundaidzi hapana pemukati anzi unodini unobetsera mhuri mwacho mwere kana kuti mukadzi wamuning'ini kana pane yake anonga anayo dambudziko rake kuda uyu ngatimbodayo adaira pamusoro ngatimbodayo ende iye nawacho mukadzi dzenguwa mabobvunza here mukadzi kuti wazoona ushingi hwakadini omira panyaya ndatomubvunza dzevasharuka vauyakumirira chinga pambuya mene muri kubaswa ene aiwa timbotaurawo ndada kubvunza aya kuti awa wakada kubatsirwa sei neuyoyo. Pane dzimwe nzira dzaanoziya kuti mudzimai yacho anogona kundibatsira kuti munin'ini wangu auye iwowa zvamunotarisira kubve kune awawa muri kutarisire zvipi mimi? Ini zvatototarisira ndiri kuziva kuti munin'ina wacho ka uri kutambisa frandi mukadzi wake ngekuti ndivo vakaenda kukoti kobhadhara mari ndikatongana namainini ukoti kwaMajor Street mawari kuti mani saka Major Street wakatoendai kwachief kana uchiita zvokuvhiringa zvandakutaurira zviyani kakangwara kudaro unonoka here hatida mukadzi anoonyererwa kuuya unonokuda kufarisa sure zvokuzi akadzi achaiuka here senenazvo musasaizaba amuponisa yo honesirawo pizza ukapepeo unodombobatwa okay mbomirai unotombotaura okay womukepo wakafa ngonyarara tutaura womukepo wakafa handiti wamuka wakafa anotanga kana kuti hanzi anotanga kuti hanzi start ambe kumhatso kwenyu handiti asiri murume wako ba unotanga guwa rani rako but iwo uri kuuya kuenda kupindira zviro zvi kumhatso kweanhu waifanira kunge wakatogarawo wetanzi ndokumbirawo kuti hanzi mundifonerewo kuna baba kuti baba auye nana atete auye azwewo nyaya iyi nyaya iperere kwaari because inini handingakwanisi kana kuti ndizviite because handisiro dzinza racho ingozi dzemuruda kuita idzi amuvhunduki ngeuri kutaura kuti kwazwa anhu ari kupere kufa anhu ari kufa iyo utorino amuvhunduki ndakubvunza aya mbuya mirai tanzika kana uri bhinya kaere kana uri bhinya zviya zviya kaere mukadzi wako kaere unotoitawo bhinya ndimbokoreri kana uri muroika mukadzi wako unotoitawo chini kuti kana uri hure mukadzi wako unotoitawo chini
Mbuya. Amokubira zazane pepa parikutongoza anhu kufa. Inde adobvunze kuti aya muzoende kukhoti nini. Pana unonga aende komangara kupolisi. Achida protection order. Wakaende komangara va uyu. Imimi. Muningina wenye kanenge uyu. Iwe mangarenye Ini ndakamangara kuti kona aya aiwe kuita noise pamba pa nemwana wawo amusiya. Akauya kuita noise kubva mangwanani kusvika zuva ridini. Ribiri ana akabva chikora. Takatoswera nenzara zuva racho rero. Ndine kamwana kane gore ne6. Kakaswera akada kurya kana bota akatora makiye pakicheni akaenda nawo. Ochosiya kiye ndo. Paakadzosa makiyani imweni yacho aichatovhuri pakicheni pacho. Amusiya ndo akada. ndipita ndozwisisa kuti ndipita ndokuzwisisa kuti imimi chimirai ndokunga dare rabverevheta kuti muri mwana womunhu imimi imakaita koprotecteyo ana emwinawo ekwamusoni asi haina kotongwa mirai haina kunotongwa yei yezvamukoma nemunin'ina yaitongwa ngeyekuti aiuye kuvhiringa pemunogara pisi saka chaakuchidiwa manje iway forward yedu isusu dare rekuchibate murume waaya kuti atongane nenyaya yake nani namukomawa imi musipo muri kusaiti nyararai amusiya onai mupurisa waite nyaya yenyu wamwakasunga uyu usina basa kuti akusungire the right person yekuti mugone kutaura naye pamusoro nyaya iri pa ihombe nekuti baba vakana vakuunza mukadzi wemudare pasina vabereki vake itori mhosva futi nekuti chivanhu chedu checho kuti makanzi endai kudare rechivanhu mugadziswe nyaya yenyu zvoreva kuti vana tezvara waifa vonga vakagara futi pabhenji apo muchipindura nemwana wavo nekuti mukati mwana wavo ngaauye nekuti ndiye muridzi wemurume wandiri kunesana naye zvazvimeki sense munova munotori nemhosva hombe number 1 imhosva yenyu yekutanga nditika mhosva yenyu yechitu ndeyekuti makaenda pamba pamai avo mukatora makisi handi ndizvo paritonzi pane imwe kisi kadini isingachatovhuri aisi yedu nyaya yedu asi nyaya yedu iri pakuti imimi muda murume wavo yes ndopendiri kuda ipapo saka mati amai avo ngavauye mudare nekuti murume wavo havapo chikonzero chandati vauye mudare mejasi ndo vakati vanotofanira kuenda kukoti kuti murume wavo wakatiza auye endai pachief andazwa une problem yeunayo kaere neyekudai so wakaenda iwewe kuenda korumbirira vanhu pamhatso pavo wakaisa mutemo mumaoko mwako handiti waisa mutemo mumaoko mwako noseka ukazoona akazoenda kozvipa protection chini order waifanira kunga wakauya wotaura nyaya yako wataura nyaya yako then tokusungira vanhu ako ada kuzi adini asungwe ukuzwera ndopazwa chief saka ndiani munhu wangu waunayo ndiani mukurisana ndini mama Colin dzidzisa vanhu vako ende mapepers ayani pane mapepers emutemo dzemangorima umwe nomwe aifanira kubva anawo muno b ndokumbirawo kuti anzi undienderawo kumhatso unditorerawo mapepers emutemo emangorima ari kuko ende unobvunza mbuya umwe naumwe unofanira kugara ane mutemo aziye because anhu asi kufunda undogara Colin pari kudiwa munhu kubva kusouth africa kuti uwo abatsirikane vazi ana angu ari kupera ngekufurwa ngezvipfuti anhu ari kupere kufa batsiraiwe tiwane motikari padare vanopinda motikari batsiraiwe tiri kuda munhu kubva kupi murume wenyu unokuya sei kuya kulunga wakatobva uyo akatopinda zvemudare mwamabonichadzi ochitoti regai ndotsvaka mari moida mofonera mabonichadzi ndochotsvaka mari musazotaura zvokuti mambo panapa mambo tina 1 muno sabhuku muchadzi ari pasi pahedman kabiso ya ndoya kuti pamweni munoziva here kuti hanzi sabhuku nenyaya dzaanotonga kune dzaasingatongi munochiziva munochiziva saka muti hanzi mambo muchadziya asi mambo muchadziya pa ndisabhuku muchadziya waitonga nyaya waitonga nyaya kuti mambo aramba nyaya yekuti hanzi munhu anhu ari kufa anhu ari kudini zvinotongwa kuna mambo
Sabhuku unotonga yake yemugambi yekuti anzi anhu munosvika apa nekudai nekudai nedzimweni. Unoenzanisa. Haana David form. Haana Dzasaba kubazi. Udzidziswa. Uchimanze mbano yo. Eya, ndosaka chineta naye. Anokazviona yacho. Muruma ndo unofana kuuya apa. Pangirisika iwe tako kuti auzoedzinza. Enda nakufurwa nepfuti. Iwewe mmirinzizi wakati ngo. Anati tacho auye pera. Waifana kutsveruka kusarako tswatira. Tsveruka. Mirepo chinyepo kuvhara bullet kuvhara. Enda makufubata nayapo uri. Unofana nomoya panani. Ayi kune murume wako ataka kuyapo uri. Bosi yo ndono kwachiblock. Bosi anoda kuti anzi abude. Iyo wacho ndomumirira. Ndio akaitwe barrier racho kudzi. Ndio ane barrier racho. Mabullet ari kuzwa vanhu ari kufa. Iwe uende kumirepo uri. Pamusoro mambo. Pendaida kuti ndibatsire babayo pamweni ngepekuti imi baba imwini musanyanya kusimba nepekuti zvendakazwe kwaSabhuku ngatichitotangira papo kuende mberi. Mambo anga asiri mukati mwazvo. Muri kotange kutsvage chiri kukunesa kuti ana ako adini avurwe adini uyo adini aripo kwete kuti zvendakatozwa kwamambo zvezveni iwo kwaSabhuku iwo chitochiite zvendakazwa izveni. Patsanurai mupatsanuro wokuti Sabhuku wekuti mutape namambo. Mutape anhu anouya kopa mashoko kuna mambo. Zvinozi mavambo edzinza rekwanhingi namutape. Anhu akuti mutape kana kuti mambo munhu uri Sabhuku asiri mambo ndisani. Unogara nebhuku raanhu. Ndokuti Sabhuku. Mambo klasi. Baba anofana kusiye violence. Violence haigadziri zviro. Maita basi zvomaita. Ndinozvikudza. Ndio zvatiri kutoona kuti tifambe nemunini wawo tigadzirise nyaya iyi. Tigone kuita ukama hwedu. Ngozi tasara tichwana baba chete. Chizwai manje maita basi. Pemaiita nyaya dzenyu maamuri kwaSabhuku. Hamuna kuuya kwaHedimeni. Hamuna kuuya kwaChief. Saka zvinhu zvatakuita panapa. Ndiri kumupai mupurisa. Ndamupa mupurisa amai. Ndiri kumupai jeti rekuti murume wenyu unofanira kunge akuno. Akuno kudaro anofanira kunge ane hama dzake. Hama dzake ngadziwedzera apa ana tete, ana mbuya, anani. Anhu anoziva. Kwati imwimwi. Murupazvo. Ndiri kumupa jeti rekuti anzi muswatenga. 10 January. Unofanira kunge ari panapa. Then tichifamba tichizwawo zvinhu zviri kunetsa maererano ndibaba. Bosi ane mwakatotongana kwaSabhuku mukatongana tatisiriyo ende hatizivi futi chinhu chiri kumunetsa. Taakuda kuchitanga ipapo tiri mudare tichienda mberi. Nevana venyu. Vana venyu vese vasekerera. Ngauyo anonge achizwawo. Ndiwo anozosara nadzo. Nditaura kuti Ndiwo ari kubatsira. Imi mwana usidobatsirwa. Mune makore mangani munoti anzi achi akatora? Mune makore mangani? inini 40 akatatonga. Kudai. Kune zvinoda kufisha